Ndakindiro zvese zviri kukurukura nanzi fiza isati yauyaka asi makandinyepera paya kuti matumira mari. Aiwa handiti fizi ye ndakatumira mari pamwe headmaster ndiye asati aionawo zvake. Ndo nemadza ndisingaditi. Vanonetsewa nemanetwork kumusha. Aiwa kana musina kutumira mari munongotaura kuti handina kutumira mari. Ai pandakatumira mari pandakapa landlord mari yake paya ndo pandakabva ndangoti ndakutumira. Nyaya mari siti makangoitsika kaimi. Spending ngirikina apa. Aiwa mune nharo rega nditore mari sitsacho. Pai. Kanditore mari sitsacho. Anofana kunge aripo chete mari. Zawira. Aiwa ngeza ndivhuresa kuti chigadzikira kwa zvakanaka. Ai, Zawira pinda. Pindai. Wagoma naye. Pindai. Zawira. Zawira tikamuchire. Nekurova mukovhindi umu. Mukagobata masikati kwakanaka. Kwaniko zvaku tangu nyaya nemurume wangu tiri muno. Gara apa Zawira. Wakoma. Ndikati zvesawira manya kurova kudaiso. Aiwa tiriko corona iyi. Corona. Kuti maoko zvesawira. Aiwa ndiwo uno. Makadiwe. Corona. Kwapisa man. Kwapisa kunze kwasho. Makadizvenyu. Aiwa tiripo. Makadiwo. Wakoma naye. Andakaona musingachavona kuzve musingachafambi hamufambi kaereda. Ndikati muri kungoona pamba pakutsvairwa paereda. Mukashaya kuti ko chii chiri kuitika mujemejeme. Ndo mudzimai ndomai mujemejeme ava. Vanobva pacharingeno apapa. Ndakatomboenda zvangu ndikandobvisa mbijana. Hatina kubvisa zvakawanda hedu but takandobvisawo zvimombewo. Saka basa rekuti tichipinda mumusha tione kuti tingandodini. Akaroorwa here. Munopinda here? Kubvunza kuti chii Zawira vati ndakaroora wani. Ndanchingondingirikira. Kuningirikira kudii? Ndozvamunongoita every time izvozvo. Ndakamboenda kuti kuchechi kuya mukandochiva mufukadzi.